Yabona zvondakaba gukuchira zvinhu kuno ndikati ndikosunda nechimuchitambi. Hai muchitambire komaifa. Hai chirega bag ndinobata mukadzi womwana wangu. Hau ko mama kuuya hamufoni. Chero kana mudzimu uchisvika chako unotoda udoro. Zvekungosvika makanyarara. Hai ndakataura ndikati ndinoita semvura ndongoti po. Ndinganyoresa kuuya kumwana wangu. Asi maifa hai uri smart mukadzi womwana wangu apa ukazvibatira. Pasi kuchena kuda chiro nyama ikawa unonunga. Umusavanhu vapenyu ko tinogogara paikweyo pano pakangu. Ropa iwe. Uyapo nechiyawo pegogo. Hau. Kukuriseko mukadzi womwana wangu makadi iko kuno. Nani? Ndimi mabva gokwe. Hai, gokwe kupenyu. Kondo bonde rakona isati kuda munotivigira bonde rokugara. Izvi zvokugara pazvituro zvinokwa nevanhu vasina kurayikwa. Vanhu vechikadzi vanogara pasi. Izvi zvituro izvi zvinokwa nevanhu vasina kurayikwa. Bai vangu shava iwe. Hai kakurisei kumusha. Munaka gogo. Kumusha vapenyu ko kadi iko ropa mzukuru. Uya kunoda kuvigira ma orange. Ndakuvigira zvima orange zvako ini. Iropa. Mwana uri kudiko? Kreshi. Makreshi adiko. Wati kudini koropa? Ropa, enda notamba mwanangu. Wa udiudze mzukuru. Wai kudini ko? Mama vakafuna dedro vati kokwa noroya. Ini ndinoroya ini. Maifa. Maifa usada kundikonewa. Usada kundikonewa. Ndozvanodzisa mwana wangu. Ndinoroya ini. Ndinoroya ini. Maifa uda kundidherera iwe. Uda kunditsvagire. Maifa. Ndaita kuti inida ndinoroya nchero vanhu vose vakadzi vokucheka vanoriza vaita mukilaveto zvokutamba navo watini ndinoroya munhu akanga achikurumaka murume wako achimuzodza masipaisi kuti sitonyeni yake izipe ndiye munhu wanotinooroya iye zvino kugara mumba muchibata uchizipigwa usiku hwose ndinaka achispice asitonyeni nemwana wangu ndiona mudzisa mwana ndinoroya handigari pano ndonodzoka ndinogora rino ndinakuda ndinakuratidza kana mwana ubati uyu ndiye mwana wekupaisira ndinoda kuudzai ndinoibati background Jodoenda nchaka. Kujodoenda nchaka. Kana mwana wangu achika pano mudzi ndadzokera. Ndadzokera kugokwe. Usabata. Maiva. Don't test me. Don't test me. Don't test me. Maiva. Tikapara dzanifanya naye. Maiva. Kuti ini ndichapu newa usiku. Zvokubva masikati zvindaka. Usabata beka maiva.